Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue ndadini wa prayer group. Pane zvinofanira kusara, dealing with the stubborn spirits. Do musoro weshoko watina wosondorino, dealing with the stubborn spirits. Vana baba nana mai kune zvenenharo zvekuti ukasatoitawo nharo zvinoramba zvakabata muupenyu hwako. Kune madhimoni ane nharo ekuti ukasatoitawo nharo mushoko raJehovha zvinoramba zvakakaka matende muupenyu hwako. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kubhuku yaExodus chapter number 14 verse number 23, and the Egyptians pursued and went in after them to the midst of the sea. Zvinonzi maEgyptians anotera vaIsraeri nemumvura mese vanotera makebo shata mahaya mandara moshika mahaya riba shata maha. Ukatera nyaya ikwa yakatangira Bhaibheri shoko raMwari Faro ndokutenda kuti vana vaIsraeri varegedzwe vaende, asi Bhaibheri noti Israeri iri pakati perwendo. Faro ndokuchinja pfungwa, Faro ndokuchinja moyo, ndokutanga kutera vana vaIsraeri. Kune zvakakutera wagamuchira Jesu, kune zvakakutera wapinda muchecha, kune zvakakutera mayamokota yamahaya. Bhaibheri shoko raMwari rinoti they pursued and went in after them to the midst of the sea. Even all the Pharaoh's horses, his chariots and his horsemen vakatera nemumvura vachitera Israeri. Kuna anogona kukutera chero kuAmerica, kuna anogona kukutera chero kuUK. Madhimoni ananyamuziwa akatera muAmerica imomo, madhimoni anamoyo ndizvo akatera mumarriage imomo. Kuna zvakatera zvaisafanira kukutera, asi svondo rino tiri kuti dealing with every stubborn spirit. Mashate mahaya, riba shake mautataya, riba katera rabo shika mahaya. Vana baba nana mainda mbotaura maskata rikati Israeli yaregedzwa inotanga kufamba ichienda kuKenani. Bhaibheri rinoti kumberi ndokuita dziva, pavanocheuka kumashure ndokuona hondo dzaIjipita dzichiuya, Faro nemachinda ake nemabhiza ake vachiuya. Zvinonzi Bhaibheri neBhaibheri vana vaIsraeri ndokutenda ukira kuna Moses andokutanga kupopotera Moses vakati Ijipita kwakanga kusina makuva here, Ijipita kwakanga kusina zvekudya here. Vana baba nana mai ndinotenda Israeri inotendeuka kuna Moses yota. Moses vhangeri raMwari anoporesa iroro wakatiudza tikaritenda. Moses vhangeri raMwari anopa vana pamazuva euchembere wakatiudza yaAbhurahamu tikaitenda. Moses Mwari anodzikinura anoburitsa muunhapa iye takamutenda, asi Moses vhangeri rekuteerwa takamuchira Jesu, vhangeri rekushandiswa hatiri mukereke nemweyechina, vhangeri rekuti zvikwambo zvekwamoyo ndizvo zvinopinda muchecha zvondirarira muchecha, zvidhuma zvekwamoyo ndizvo zvinopinda muchecha zvondiita rombe ndiri muchecha. Moses ivhangeri hatitende, ivhangeri hatibvume. Moses ivhangeri yekuti nyoka dzekuuzumba marambapfungwe hadzinotama dzouya kuzondiroera muchecha. Izvozvo vhangeri iri Mose rekuti tinoteerwa muchecha, iri vhangeri tarampa, iri vhangeri tarampa, iri vhangeri tarampa. Ndiri kuda anosimuka wati kana ndava munashe ndava chisikwa chitsva zvakare zvapfuura, yekuteerwa neurova, yekuteerwa neurombe, yekuteerwa nechihure, yekuteerwa nehosho. Ini ndamuna Kristu, iyi ndarapa yabakata mashatararaboshika mahaya. Pane zvinofanira kuzara, pane
pane zvinofanira kusara, pane zvinofanira kusara. Vana baba nana maya, ndati pane zvinofanira kusara. Pane ma-stubborn spirits atiri kuda kudhila nawo. Dai Jehovha vasina kusimuka, Israeli ingadai yakabatwa nema-Egyptians, but Jehovha anosimuka. Oti kuna zvinofanira kusara, kuna zvinofanira kusara. Izvi hazvifaniri kuyambuka. Ndiri kuda munhu ane nharo anoti handiteerwa ndiri muchechi, handiteerwa nema-spiritual husband ndiri muchechi, handiteerwa nemuyedzinza ndiri muchechi, handiteerwa nema-altar ndiri muchechi, handiteerwa neurombe ndiri muchechi. Ivhangeri ndairamba ya. Ameno kana paino ndiri kusimudza anoti prophetess, zviripo zvakanditeera. Hosha yakauraya baba yakanditeerawo. Dhimoni rechipfambi rakaparadza tete rakanditeerawo. Vana baba nana maya, pane zvinofanira kusara. Minyama yaive pana mbuya inofanira kusara. Sugar diabetes yakapedza dzinza rese pauri inofanira kusara. Ariboshata mahaya marabashitama. Ndiri kudari kuti prophetess, pane zvakanditeera zvandiri kufanira kudhila nazvo. Pane zvakateera kumarriage zvaifanira kusara kudzinza rekwako. Pane zvakateera kuAmerica zvaifanira kusara kuZimbabwe. Pane zvakateera Dubai zvaifanira kusara kwaGutu. The devil is a liar. Ndiri kuda anosimuka. Paibheri rinota vaEgyptians ndokuteera Israeli vaifanira kusara Ijipita, asi vakateera. Ndati vaifanira kusara kunyika yekwavo, asi vakateera. Handina marriage inoteerwa ane mweya yechihure, handina marriage inoteerwa ane mweya yeungomwa, handina marriage inoteerwa nemweya yerejection. Pane zvinofanira kusara. Ameno zvandinonzwa vana baba nana maya. It's time to pray. It's time to call upon the name of the Lord. Ndiri kuda anosimuka. Paibheri rinota Israeli ndokuchema ikati Moses, iye kuteerwa taramba, iye kuteerwa taramba. Moses itaramba ariboshata mahaya, ariboshika mautera, ariperane nharo anoti kuteerwa ndaramba, ariboshata mahaya. Namo ndairamba, ini ndiri muna Kristo. Urova ndauramba, ini ndiri muna Kristo. Kumwa mapiritsi ndaramba, ini ndiri muna Kristo. Vana vanodzoka pamusha ndaramba, ini ndiri muna Kristo. Kana ndapinda muna Kristo, Paulo anoti, in him we live, in him we move, in him we have our beings. Maari tinorarama yekuteerwa taramba. Arabashatama Ariama Utsumande. Amena kana paino ndiri kusimudza. Amena kana paino ndiri kutaura naye. Andiyama uteteri andera. Ariboshata mautera. Ndiri kuda anotarisa upenyu hwake. Oti ini ndakateerwa. Anoda tarisa upenyu hwake. Onati kune zvaifanira kusara, asi zvakapinda mumarriage mangu. Kuna zvaifanira kusara, asi zvakapinda mubusiness rangu. Kuna zvaifanira kusara, asi zvakapinda ministry. Toda kudhira nazvo svondo rino. Verse number 24 inoti, and it came to pass in the morning that the Lord looked into the host of the Egyptians through the pillar of fire and of the cloud, and it troubled the host of the Egyptians. Rudari kusimuka anoti Jehovah simukai mutarire. Zvinonzi Jehovah vakatarira through the pillar of fire. Jehovah vakadongorera by the cloud. I don't know if I'm talking to someone. And it troubled the host of the Egyptians. Dongorera imwari muite hondo nevakanditeera. Dongorera imwari muite hondo nenhamo yakanditeera. Dongorera imwari itai hondo nemaouta akanditeera muchecha. Dongorera imwari itai hondo nemweya huroya yakanditeera mukereke. The devil is a trial.
is in trouble. The devil is a liar. You know, then they took off their chariot wheels, that they drove their heavily, so that the Egyptians said, "Aribo shata mautera, makaterere bohaya. Let us flee from the face of Israel, for the Lord fighteth for them against Egyptians." And he took off their chariot wheels, and they drove them heavily, so that the Egyptians said, "Let us free." Ameno chaitwa sondorino. That ameno chaitwa sondorino. That ameno chaitwa sondorino. Wadababa nana maya. Autereke iwe. Mereji yako itereke iwe. Satani hinda uchifarisa. Ruizi rwatsemurwa na Jehova. Satani hinda uchifarisa. Kungwa ratsemurwa na Moses. Satani hinda uchifarisa. Kuna ari kufarisa. Kutera mereji wakapuwa na Mwari. Kuna ari kufarisa. Kutera business wakapuwa na Mwari. Kuna ari kufarisa. Kutera calling wakapuwa na Mwari. Ruizi rwakanga rwatsemurwa na Jehova wa Israel. Asimuroi ndokufarisa. Ndokutera patsemurwa na Mwari. May God punish the devil. Ameno zhukuda kuitwa sondorino. Vana baba nana maya. Kune varoi vedzinza vakafarisa. Vakatera munana wako. Kune varoi vedzinza vakafarisa. Vakakutera ku America. Kune varoi vedzinza vakafarisa. Vakakutera pa calling wakazodzwa na Mwari. The devil is a liar. Chinonzi Jehova ndokudongore. Mwari akati vangu ndorwira. Vari mandiri ndorwira. Vakatenda mandiri ndorwira. Vanodanwa nezita rangu ndorwira. Vakandigamuchira ndorwira. Chinonzi neBhaibheri ndokunogurunura ngoro dzavo. Chinonzi neBhaibheri ameno zvandinonzwa. The devil is a liar. I feel the power and the power of the Holy Ghost. Chinonzi vaIjipita vachizviona vanoti varume ngatitizeya nekuti Jehovha wavakuvarwira. Pana anorwirwa sondorino ane mereji yange yakateerwa. Pana anorwirwa sondorino ane business ranga rakateerwa. Pana anorwirwa sondorino ane vana vanga vakateerwa. Zvinoti vanoti ngatitizeya nekuti Jehovha wavo afunga kuvarwira. Chinonzi Jehovha ndokugurunura mavhiri. Vana baba nana maya. Pane mapere achagurunurwa mavhiri. Ndati pane nyoka dzichagurunurwa mavhiri. Pane huroya maya vakataya mahaya. Riana makata. Pane zvinofanira kuzara. Pane zvinofanira kuzara. Mwari ndokuti kuna Moses, stretch out thy hand. Chinonzi achita stretch out the hand. Mvura ndokudzokera pagare. I feel the anointing and the power of the Holy Ghost. Sondorino vanofushirwa. Wesa akanditera. Jehovha fushiraya. Wesa akanditera. Jehovha fushiraya. Dati wesa akanditera. Mwari wa prophetess, Mwari wa Israel, fushiraya. Chinonzi vaEgyptians vese vakanga vatera vanofushirwa nemvura. Rwendo runozvidhoma, rwendo runonyoka nemaziza, rwendo runo mapere, matatya nemarwaivha, zvinoshandiswa newakaipa. Ona mvura yofushira, rwendo runo zvinofushirwa. The devil is a liar. Aribo shatamahaya. How dare you devil kutera vakabhabhatidzwa nemuzita raKristu Jesu. How dare you devil kuterera vakatenda muvhangeri reresurrection. How dare you devil kutera vakatenda muvhangeri remuchinjikwa. Satani wairasa kune vanoterwa kwete vamuna Kristu, kune vanobatwa kwete vamuna Kristu, kune vanolimitwa kwete vamuna Kristu. Dealing with the stubborn spirit, hakuna chinosara. Maraba shetama. Ameno kana paino andiri kusimudza. Ari kuti chondo runo zvinoparara. Ameno kana paino andiri kusimudza. The devil is a liar. Aribo shetama utera. Ariba katerere boshata. Bhaibheri rinotaura nekuda kwemwana ive nezvipusha akawiwa naye kuvadzidza. Chinonzi vadzidzi ndokutadza kudzinga dhimona. Kune
stubborn demons asina ine title yako, kune ma stubborn demons asina ine position yako. Ukaita zvekutamba unaita rombe uri dikona, ukaita zvekutamba unope machikafu uri mufundisa, ukaita zvekutamba, they are stubborn demons, they don't respect your title. Aribo shata mahaya, ariba katerere bosa. Chinonzi Jesu achisvika akutsuma kote yamaha anowana vadzidzi ariribesanwa, asi dhimoni richiramba kuenda. Vana baba nana mai, unogona kuita 20 years dhimoni riri pauri, unogona kuita 50 years wakaipa chikutomenda, asi uri mukereke. Pakaibheri rinota murume anoti kuna Ishe, ndauya nemwana wangu ane zvinopota zvichimubata, asi vadzidzi vatadza kudzinga mweya. Kune ma stubborn demons ekuti chero wakapinda kuchechi nanhasi achiripo. Kune ma stubborn demons ekuti nyangwe ukatora Olaf offering nanhasi anenge aripo. Respect kuti waparidza, respect kuti wakollecta offering, respect kuti waimba kuchechi. They are stubborn demons anoramba akakubata. Madzidzi 9 of them ariba shete mahaya, kwete vadzidzi va John the Baptist, asi vadzidzi va Jesu vakatadza kudzinga dhimoni. Amene zvandiri kunzwa, kune zvakaramba zviripo. Chero pawakapinda muchechi, chero pawakajoina kwaya, kune zvakaramba zvakakunamira. Ndimi uchitaura nadzo, kune zvakaramba zvakakunamira. Une hembe yekuchechi kai, uri mai veruwadzano kai, asi kune zviri kuramba kuenda. Mai wendotaura na the devil is a liar. The devil is a liar. Shondorino tauya kuzodeclare zvinofanira kuenda, zvinofanira kuenda, zvinofanira kuenda. Kuna zvinofushirwa chete. Aribo shaka mahaya. Mwari vakanga vamuona achiparadza matatya, Mwari vakanga vamuona achichinja mvura kuita ropa, Mwari vakanga vamuona akaunza inda muIjipita. But still those demons anoramba akaomesa moyo. Vakamuona Mwari akauraya mafirstborn, but vakaramba vakaomesa moyo. Kuna zvisingaenda nekuti mufundisi aparidza, kuna zvisingaenda nekuti prophetess vataura. Vana baba nana mai, zvinoda kuburutsa Jesu iye mpune. I don't know if I'm provoking someone to pray. Let Jesus manifest in your family, in your marriage. Let Jesus manifest in your life. Let Jesus mandaka boshata mahaya. Pane zvinofanira kusara, dealing with the stubborn speaker. Yebo kotaya mahaya.